wangu ukaona mabhazi nhasi anorara pano akunetsa vamweni tinazii pakaipa asi anyway avakatomirira mabhazi kapi avatanga we ako kari kusaidi uko kwako iwako ako akakusaidi kakanaka wangu but unozati ngorongobata zamu here kamwa kapi ikako tanga wangu inini masasi ndine skillful wangu pazvinhu zvacho ndozviziva kuti ndezvitori confident wakambozviitenga wangu zvidiki but indingoripo pakungozoona chirohwa ukabadhi mukadzi wemunhu wangu zamu rinobatwa iwe inde uchirara pageto una zvinhu zvacho isa ndikatosvika so vantoziva ona kana dressing ende ndakarowa ipapo wangu ndikangoenda tondobeji ndokubadhura mira ndikuratidza ndokubadhura ndiri skillful but ndakamira uchizorohwa aiwa usatya inde uchidondisimudzira mhepo alright unapapazunzwa wajaira mira uone ndikuradziswa zvinoita ndiri ndapa icho asi ndikuona bhora ndikuona munhu mumwe achirogwa achiite kasi andorandotsveta ndingatiwedzera mari ana ndikuona bhora avo vana masista muri sei tiripo muri right super right asi makamirirawo bhazi isitanguri tagara panapa kwakudhara ko isinane karara but kakanaka alright kakasimbe kamwana kenyu kamurudzi ndipewedza munane ona ikavuseka kachinditarisa ndichakutorera mukaka nanawe ndoutora mukaka uyu ndatora kakudhodza ndoutora uyo nyemu akutsvaga kuti zamu rake riripo zamu ndatora ira chiyamwa mukaka wanga mwana kakangwara iri bhoma sister rege timboona kuti bhazi racho rinosvika iri timborinirira zvotodika ndine umwe wangu wandinayo timbomirirawo tichakawanda tikazoonawo kwanyanya kusviba ndoba tichaona kuti tingaita sei zvakaipa watobatwa zamu kai ndambozvifunga ndatombozvifunga ndotozvifunga zvinhu naiwe uchirutama nemwana yakanga wachibata zamu ndanga chitofara chitoribata nai kodaitiva kutamba nemwana mutoribatwa ndambozvisa musoro ndechikotikatamba nemwana naiwe avatoribatawo ipapa vanoriwanira kupiko koma dii kundikwenya kuti hona wakubatwa zamu awa ingonditsika kagumbo nayo ndiyandambozvifunga ndangoti vamwe utamba nemwana vachifarira mwana chamomi adii akaibva ndakuudza wangu kuti isusu wangu ngona nini ndine tv sense wangu ndazoona zvacho so munhu goere uya aiwa bo zungaii munhu ari disabled uya ai dzake idzi maya wangu ukona kuti apa ndinachisa brain ngapa wangu haisi iwe chero masista nanga ari paside alright kwanga ari paside ose vari disabled wangu iwe cha unenge waongorwa wangu kana dida